basic commodities like bread, milk and oil are exempt from value-added tax, Zimbabweans are experiencing a wave of price hikes, with the unofficial rate ranging from 16,000 to 18,500 for a dollar. It's been a tough start to the year. Citizens Voice Network took it to the streets to find out how Zimbabweans are faring at the face of price hikes and inflation. Toda kuzva kuti ma prices amakambotenga nazvo zvino muna December. Yes, kusvika izvozvi January na February. Ma prices akafanana here kana kuti zvinhu zvacho zvakwira? Zvatosiyana, different, zvakatosiyana masistra, zvikutobohwa noti zvinhu zvayo kuzvitenga shuga yaita dollars chakuti izvo zvakuita $2.50. Zvinhu zvachona zvatotiomera, madhurira zviri kuita asi kuita. Zvoti kana paperback chaiyo kare taitombotoiti paperback yaitozara nemari shoma shoma. Saka yezvinezvi paperback kuti utozaza paperback unenge wato mari yakatowanda zvokuti hatisi kutomboikwanisa kutoitsvaga mari yacho. Saka imeme maonero enyu zvinhu zvichiri zvanga zviri December here kana kuti January na February mitengo yezvinhu kumashops nekumatakshop kunombotenga vamwe vemuno muHarare zvakwira? Zvinhu zvatotikwirira kana isi takatoomerwawo. Kana zvataimbotengesa hapasisina nekuti mumaminda mutorina zvinhu, saka kana mari hatitorina. Hanzvadzi yangu mamira zvakaita izvezvi nyika yakatoshata nenhau yekuti isusu takakura tichitenga chingwa 90 cents, now takutenga dollar something, handiti muriwo wataitenga $3 yekuti tokwana imba yese wakuita $7 something. Izvezvi ukaona mafuta akuma $5, sefi yataitenga dollar something yatokuma $3.60, handiti but hatina kuikonomi yedu yekuti tiibatsirane navo havakwanisi. Now izvezvi vanhu vari kumhanyiswa isi tiri mahwindi tiri pabasa pedu apa vari kutora mari, ko mari yacho iri kuenda kupi yavari kutora? Ngavachitibatsirawozve because munhu kutengesa kudai arohwa nenhamo haasi kukwanisa kutenga mafuta nehupfu. Zvinhu zvakungokwira nguva nenguva, even kana marates ukatarisa marates izvezvi akwira zvisingaiti, even 50 cents yanga imbori pa 2000 yapa 2.5. Saka hatina zvinhu zvatiri kuita, even zvinhu zvakukwira kana mumashopu kana pese pese. Tachikumbura kana vari kumusoro kudenga, vari kumusoro ikoko kumatanho ikoko, dai vaita sei vadzikiso mutengo. Ndo zvinhu chete zvatiri kukumbira kuti dai mabatsiro Zimbabwe zvinhu zvaendawo palevel iri nani. Zvinezvi upenyu hwedu huri kuenda huchioma. Ndikatarisa tichitanga kwegore rineri, zvinhu zvedu zvinenge zviri parevel yenge tichitarisa kuti mwedzi nemwedzi zviri kukwira, asi uchitarisa mari dzotinenge tichitsvaga somatsvagiro tiri kuita mari iri kuramba iri level imwe chete. Saka upenyu huri kutoomera. Makwire takatarisa mufananidzo wekuti shuga price yakwira makwire yaita nekutanga kwegore tichisvika patawo. Saka tichitarisa kuti ndofunga kusvika pakati pegore ndofunga anenge wakitenga washoma. Saka tichimada zvinhu zvagadzikana nokuda kwokuti mawanire edu tukuwana zvekutamburira yauda kuzi hendi tumauzi iyai zvishomani shoma zvotiri kuwana, asi kunonotenga kwatikuita tikushinga zvinhu zvakakwira, zvinhu zvekutomera muupenyu. Mama mimi semaonero enyu baba vati shuga kuto December na January shuga yacho yatokwira, ndiyo here experience yenyu yakafanana? Ndo here zvamuri kuonawo mumasupermarkets umu nekuzvitoro kwamunonotenga? Ichokwadi nokuti shuga iyoyi inomboti ichipinda $3 pamwe ichipinda $2. Saka tikushaya kuziva kuti wari kuda kuti tiite sei. Tiri kutotambudzika, tine mhuri eti hatina varume wokuti vanoti tinoti baba endai kubasa munotishandira tione kuraramisa mhuri. Zvino hapana, ukasaenda kumaricho saizvozvizvi zuva rapisa maricho acho hakuna, unosakurei? Hapana chaunobata. Kana sendi rokuti uchitsvaga mari yechikoro hapana paunoiwana. Saka zviri kutotitambudza. Chikafu chaicho chatakakohwa gore rapera chapera. Tikutoshaya kuziva kuti tobatana nei. Saka zvakatotiomera, ngavaedze kutibatsirawo hurumende. Maprice akakwira zvakanyanyisa zvokuti kana 2 liters mafuta chaichai pakaipa, zvokuti kana 2 liters yedrink kuti mwana atakurawo drink chairo chairo. Nezuro chaicha ndakatadza kutenga drink chairo chairo, drink rati achimbotenga $2.20 rakuma $4.50. Saka zvinhu izvo zvinokomera zvakanaka. So far kutaura chokwadi pakaipa, pakashaika wanoita backup yekuteera vanhu wavo ka kuti vanhu vakurarama sei munyika, vanhu vari kuita sei muZimbabwe. Havasi vanhu vese vakunakirwa nezvinhu, vamwe takaomerwa kutaura chokwadi zvakaoma. Mhuri chaiyo unotoshaya kuti mana mhuri yangu ndoita sei. Ukada kuona maprice ehupfu chaiyo unotoona kuti waakutorwadza 5 kg yaprice ye10 kg. Saka zvinhu izvo zvakaoma, ndisira ndikunyeperera. Pakaipa muno muZimbabwe muno zvokuti pakashaya hurumende inoteerawo ikanyatsoteera vanhu vayo zvichiwa vanhu vanofa nenzara, kwete zvokufa chaiko chaiko. Taitoti pamwe dai mvura yanayawo
pamwe taigona kuona zvirimwa zviri nani, but so far hakuna. Sesiso tinoita zvokutengesa zvinhu zvakangokwirawo futi maprizes tichingomhanyiswawo nepolisi chichita sei. Saka kurarama kwacho so far kuri kurwadza, asi uda ndikunyepereka, kuri kurwadza kurarama mawani. Mapurizi ari kusiyana, ari kukwira, mamwe ari kukwira nemaRTGS kuenda kumasupermarket, then kumatakishop ari kukwira nemaUS. Saka it's one and the same thing. Okay. Saka imimi ndezvipi zvamungati imimi pamuri kuuya maita mari yenyu imimi muchiri kukwanisa here kutenga sematengero amaita muna December, count maybe pamaitenga zvinhu zvamaitenga for $35 for time muna January na December muno $35 yaya haichakwani, kana kuti 250,000 RTGS yaya ichiri kutenga the same things here, count zvatosiyana. Uye chii chamungada kuti chichiitwa nevari kumusoro uku kuti maZimbabweans tirerukirwewo when it comes to the prices of things? Tuti kana ungone budget lekuti waitenga zvinhu $100 mumba mako, now you need something like 150. So tukuti either kuti masalaries edu ngaakwirewo kana kuti maprice ngaanomalize kuenda pastable patokwanisa kuaffordawo. Maprice edu atakatenga nawo December naari pezvinezvi asiyana nekuti iye takazongofumbuka ndofunga last week tichiona kuti maprice kana irice charakambengerana rice harisi kukwira but unati nezvaita zvakwira, marese edu chacho atosiyana. Saka tatonotianza kuti kwatiri kuenda chako ndekuti kana zvatiri kuita ndezvi. Pamaimbotenga nayo madhola maRTGS pamaichinjwa muchinonopinda mumuchovha wenyu kuti muende kwese kwamunenge muchienda, rate richiri iroro here kana kuti raDecember neraFebruary naJanuary watabvawo zvatosiyana? Rate yatosiyana nekuti takamboitikura ma2000 but iye nezvi takutonza kunzi ya3000 ya 2.5, saka zvatosiyana. Saka imimi chichemo chenyu kana zvamungade kuona imimi zvichiitwa kuburikidza zvichiendera panyaya yemaprices awa nenyaya yerate, chii chamungada kuona chichiitika chichinja munyika ino? Tiringokumbira kuti dai marate edu arega kunyanya kukwirawo, plus kana maprice achoneka dai vangotinzwirawo tsitsi nekuti zvacho zvanyanya kuoma, dai vatidzikisirawo maprice kunyanya pane zvekudya zvaoma. Plus kana chikoro chacho tikanyatsotarisaka mwana ari kuenda kuchikoro asina mari yemaextra lessons haasi kudzidza, ari kuenda ane maextra lessons ndiye ari kudzidza, saka zvinhu zvaoma zvakanyanya nekuti mamiriro akaita kunze zvinhu zvaakutonetsa. Takutosarudzwa kuti titenge zvimwe zvichitadza kutengeka nenyaya yekuti mari yachona haisi kukwana. Taneta nenhamo haiwa izvi zvakubhohwa izvi mudhara hapana, nekuti shuga yachona haisi kutengeka, gasi rachona rifilike, takubika nemambaura nemarasha. Saka chii? Hapana, kunona makuruwani ngavangotinzwisisawo vatitiroti zvinhu zviite normal. Zvinhu zvachinja nekuti kusplash ye 5 liters ka taitenga ne$5, taitenga ne$3.25, but ndakati ndo last week mushopu kana ndakatobata mari iyo ndiri zvikanzi kusplash $5.50 5 liters akakwira maprice singatomboita hazisi kuita. Hanzvadzi kweiwewe experience yako zvinhu zviri kutengeka here whether neRTGS kana maUSD zviri kutengeka here kana kuti pakashata? Pakashata mos, pakanyangara pakuti ndimona kuti mazuva etakutenga mari iyo taitenga mari shoma shoma mom zaunzi $4 topepe mwana pai patozotanga kumwa mazuva anozorwadzana nakorera nachiya amaasids chitorwara ndabagadziswa mom pakashata mom ndabagadziswa. Saka imimi mungade chicha mungada chichichinja kuti tigokwanisa kurarama kuti kumba futi uku kusaite nzara kuve kune magura, chicha mungada kuti vari kumusoro vachinje vatiitire semaZimbabweans? SemaZimbabweans isisi tikuti vari kumusoro uko ngavatirai kudzikisa maprice at normal price like 2 kg rice kare isisi taitenga $50, but izvozvi ukapinda mushop 2 kg rice ya $2.25 $2.50 ofiche vamwe havasi kukwanisa kuafforda maprice yayo zvoti vanhu vari kufa nenzara, like zvinolida kuti vanhu vatenge kubirana muZimbabwe because munhu anenge asisakwanisi kuafforda kutenga rice kuita $2.25 ofiche vamwe vaitomboteedza kutenga ri pa$50, what more apa $2.25? It doesn't make sense. Saka kuti maprice kangadzike kudzokera kungari shuga penge iri pa $1 something yodzokera ipapo, maprice akakwira singeti like isusu mukitchen medu ka kese rice yacho taitenga $17, izvozvi yakuma 22 years kese rice, zvakuti kuti futi isusu titokwidzirawo makastoma maprice kwese takayamba tiri paprice wanika vanhu isusu tinoita kurana loss
tichifadza vanhu ofichi vanhu vachina futi kuti vachiva vachitenga futi neraisi rakwira ka havachitengi zviri kudzisira basa kumashure zingaite mapuraizi akakwira zviri kutobhohwa ngavambodzikisa mbichani apa mukune rubatsiro runenge rwei nekuti semaonero angu nekushandika kwemamiriro ekunze nzvimbo zhinji hadzina kunaya mvura tamuna february chimwe chibaga hachina kutozombosimuka rubatsiro zvamungada kutaura uye zvamungada kubatsirwa nazvo neeven vari kumusoro nevehurumende ndezvipi zvii zvamungada kuti zvichinje muno munyika isu totora kuti zvimitengo iderere watibatsire nechikafu nekuti hapana kana matangiro mumagadhe chaimo hamuna kana mvura yekuti tinowana kana muriwo mama ndezvipi zvimwe zvamungada kuti zviitwe tione kuti midengo yaderera kumisha nemudzimba hamuna nzara mune maguta isi kumusha isusu togara kuzumba saka takatoomerwa zvokutoti kana vana vezvikoro vari kungodzingwa vachingogara pamba zvese hapana kana vano chikoro kuti vachiwanawo chikafu chekuenda vakatakura kuti vanodya kuchikoro hapana saka takatoomerwa fanike nezera redu rine iri tine takafirwa nevarume vazhinji vacho saka hapana zviri kutombototibatsira tiri kutongototambura zvakadaro saka tiri kutokumbira hurumende kuti dai yatibatsirawo tadzikisirwawo mutengo 1 uyezve tabatsirwawo nechikafu kuti tione kuraramisa mhuri ndo zvatiri kuchema nazvo zvokutoti kana mari dzezvikoro chaidzo dzevana dziri kutotinetsa hatina kwatiri kumbodziwana hurumende handiti kuti zvinhu zviwanike zvakachipa ka hurumende inofanira kutoisawo zvinhu zvakawandisa handiti kugadzira zvinhu zvakawanda kuti inyatsoziva kuti mhuri yedu ikurarama zvakanaka uyezve kumari uku dhora redu riri kungokwira mabhondi acho ari kungokwira zvokuti hatisisina kuti reti yachicheche ndeipi chaichai tatova kuma15 18 12 mumwe nomwe ane reti yake saka kumari uku manje kudai wanyatsoita kuti hamene yaunongoti dollarization ikoko kuti idzikamewo mari pamwe zvinhu zvingadzikamewo zvingadzoke uye pakashaikwawo price control senyika ka handisi kuona zvinhu zvichimira zvakanaka especially these zvinhu hazvina kumira zvakanaka hasi kuda ndikunyepere ma1 titori pako izvo tiri kutochema kutoti kuzosvika futi next year kunzi vanhu varima futi ka tine tafa nenzara. There you have it. Could dollarization and price control be the remedy for the ailing Zimbabwean economy? As you've heard it, people have been experiencing a wave of price hikes and are not sure how they're going to fare for the rest of the year. Marvelous Tinembo Chibagidi for Citizens Voice Network. Until the next episode, it's goodbye for now.